Ayova uya ukuri
Rugare kwamuri vana veJerusarema idzva, rugare kwamuri kune vose vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe uye ndiye Kristu. Zuva ranhasi taunganira Facebook live ino kuti titange munamato watakareva kuti tichange tichibata pamusoro pechirwere chiri kubata nyika cheCoronavirus. Mwari achatikundisa kuti Mwari ndiye Mwari uye kutonga kwake kwakarurama. Ngakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Tinotenda kuti mazuva matatu aya tichabata, Mwari wakanga wainesu pazvakarongwa, naizvozvo mhinduro yakanga ichiuya, asi muchinda wemakore ndiye akabata mhinduro. Saka pakuda munyengetero yemazuva matatu kuti muchinda asvike kwatiri nemhinduro yekuti coronavirus zvapera. Nokutendai shoko redu rachapiwa pamusoro penhau iyoyi, tichapiwa mashoko mashomanana nemuprofita wedu Baba Mashindi. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Tinokudza Mwari vane simba, Ishe Mwari vari kumusoro kudenga, muponesi wedu, vari kutichengeta mazuva ose. Matambudziko tichiita kungonzwa kuti kwakati kuitwa zvakati, sezvakataurwa namashoko aIshe wedu Jesu Kristu, zvikanzi zvakaipa zvose muchaita zvekungonzwa kuti kwakati kwaitika zvakati, asi kwamuri hazvingatombosvike, nekuti Mwari vanenge vakakuchengetedzai, nekuti panenge paine vatumwa vane zana vanofamba nemi vakakuchengetedzai. Saka Mwari uyu ndinomutenda zvikuru panguva ino yakadai yavatigonesa kuti tisangane navo. Ndinokwazisai mose vana veJerusarema muzita nemuropa raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ndinokwazisai mese vanotevera ivhangeri yatinoparidza paJerusarema idzva. Amen. Vari kumativi mane edzinyika vese tinokwazisai muropa raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Tiye Mwari ndiye mumwe chete, iye watinokudza panguva ino kuti ngaakuchengetedzei kunzvimbo dzamuri idzodzo, ivhangeri ichiparidzwa igare mamuri, kuti wakaipa ashayiswe mukana. Saka tinokudza Mwari panguva ino kuti vatipa simba, tinototi tatokunda.
nekuti usati waita chinhu Mwari vanenge vachiziva. Munamato iwoyo usati waitwa kudenga wakanga wazikanwa kare kuti uchaitwa. Asi mukomana womakore wamanzwa achitaurwa nemunyori uyu anenge akabata minamato, akabata shoko kuti rirege kusvika nenguva yakafanira. Saka tinoziva kuti Mwari vari pakati pedu. Ishe Mwari sezvavakambotaura vachiti, vakomana, fambai muchipinda mudzinyika muchiimba. Ndiyo nhau yacho yakanga ichitaurwa iyoyi. Kwava kusiri kutoimba, asi kwainde kuri kuratidza nyika simba raMwari, kuti Mwari vanokwanisa kuzviita zvichibva nepaJerusarema ija kana tikaita nekunyengetera kune simba, tiine kutenda, tiine kurevesa. Saka ndinokudza Mwari, hama dzinodikanwa panguva ino, kuti Mwari vanesu, uye munamato iwoyu watanga nesu, vachapedza vainesu. Uye kana tapedza tomira kuna ivo Mwari, nekuti amangona kutofunga kuti tichitopedza zvitonzi yatopera. Hazvifambi nenzira dzakadaro. ZvaMwari zvinofamba nenzira yani yaMwari, hazvifambi nenzira dzedu. Pamwe togona kutoti ipapa tiri pakutonamata usati watopera, Mwari omisa. Kana kuti tapedza zvotombaramba zvichiitika, zvozodii kuti zvozomira uko kuronga kwaMwari. Asi chedu chataakuita chekuti Ishe taakusvitsa mashoko edu kwamuri, kuti dambudziko rakabata nyika dzese rimiswe nezita renyu, kuti hatuna nyika yatiri kusarudza, nekuti vanhu vese vanhu vaMwari vanorarama. Vanenge vaponeswa pakadai akazotendeuka vakanamata Mwari kudenga kunotiwa gloria nemufaro. Saka tichanamatirira nyika dzese navanhu vese. Saka zvikuru sei munamato wedu hausi wekuti dai nyika yaita zvakanaka, tiri kuti Mwari ichimisai urwere hwakadonhera pamusoro penyika ino, pamusoro penyika dzino dzese. Tinokumbirawo kuti Mwari mumise matambudziko iwaya. Vari kurwara vari muzvipatara dzenyika idzi varege kuramba vachipa, asi ngavaponeswe, ngavapore. Uye nhamba ngairege kuramba ichiwedzera, asi ngatinzwei kuti kwangosara nhamba imwe chete irimo imomo muzvipatara. Iyoyo ngaiwanike iri nhamba icharamba ichidzika, kwete kuramba ichiwedzera, kuti basa raMwari rirege kumiswa. Nekuti muchinda wenyika ino wemuchadenga akatobata basa raMwari kuti rirege kufamba. Saka isusu sevaKristu vaMwari, kana kuti sevaapostora, taona zvakafanira kuti tiise musoro pamwe chete, tichinamatira chinhu chinonzi korona, nekuti zvinhu zvese izvi zvinopedzwa naMwari. Hakuna chinhu chinokunda simba raMwari pazvinhu zviri panyika ino iyi. Ichi ndicho chokwadi chisingaperi. Hakuna chinhu chinokunda simba raMwari. Mambo Dhavhidha vakanyengetera vanhu pavakanga vakufa sehuku mukati menyika yavo, vaverenga vanhu, Mwari vakatsama nekuverenga kwavakaita vanhu. Pakaunzwa denda naMwari, pakafa vanhu paiva mathousands nemathousands pazuva. Asi Mwari vakaita tsitsi nenyasha pakunyengetera kwamambo Dhavhidha. Vanhu vakadii zvavo, vakaponeswa pakutambudzika. Dhavhidha akatizira kuna Mwari pari kuti vanhu vaMwari vapere. Asi Dhavhidha akadii zvake, akatotizira kuna Mwari, akakumbira kuna Mwari kuti baba vangu, chinhu chingachirege kuitika. Akapfeka masaga, akazvidemba, akagarawo madota. Mwari vakazwa kunyengetera. Saka isi izvozvi titori mumasaga, titori mumadota. Saka tiri kuda kuisa dambudziko iri kuna Mwari, kunyange vachiriziva kuti riripo. Asi baba, tiri kuti Ishe tazvininipisa pamberi penyu. Taona kuti njere dzenyika ino hadzigoni kuponesa nyika kana kumisa urwere. Ndosaka muri kuona chiri kuramba chinzi chiri kudii, chiri kushuta. Zvareva kuti uchenjeri hwenyika ino hwakashaiswa simba naMwari. Saka pane uchenjeri hwaMwari hunodarika uchenjeri hwenyika ino iyi. Uchenjeri hwaMwari ndihwo kuzvinyima zvokudya nekuzviisa kuna Mwari nekutaura naMwari. Nekuti vachenjeri nekusafunga kwavo
vanenge vachizviti ivo vanogona kuti vagadzire mishonga inopedza dambudziko iri, asi zvino dambudziko iri hariperi nekuchenjera kwemadhokotera enyika dzino idzani. Madhokotera enyika dzino idzi akatogumirwa kutaura kunoku, vakatogumirwa nekuti kana kuona nhamba yeurwere ichiramba ichiwedzera kureva kuti ivo vavainavo vakatorwa pamubhedha apa vazvitadza, asi havasi kugona kutaura kuti tazvitadza here, havasi kugona kuzvininipisa kuti vataure kuti tazvitadza. Zvinhu izvi zvaakuda kuti Mwari vaite vari vega, asi vari kuramba vachirapana ikoko, vamwe vachiuya futi, vari muzvipatara vasati vapora, kune vamwe vari kuramba vachiuya futi, kureva kuti dai vakanga vaine njere dzine simba, taiti vari muchipatara vangadai vakatopona kare kana njere dzavo dzaishanda, asi Mwari akadzikisa vane zviti vane njere vakavaisa pasi. Chiri kungodiwa ndechekuti dai vakanga vachifunga, vaipa vake vachitoti vakomana tazvitadza, ngatipfugamei tinyengetere kuna iye muridzi, nekuti njere idzi dzinotobvawo kuna Mwari. Saka tatoona kuti madhokotera makuru ari kumusoro kudenga, iwo ndo anogona kurapa, sekurapwa kwakaitwa murume uya akanga achekwa nzeve naPita. Haana mbonosonwa mukomana wawe, mukomana haana kumbonzi vakomana dedza ambulensi tinosonesa mukomana wenzeve yake, asi chipatara chakatowanikwa ipapo. Nzeve yangotora ikanamatidzwa ikabva yafanana nekugara kwayakanga yakaita, hapana kutomboonekwa kunzi panga paine vanga, nekuti nzeve iyi yakanga yakadamburwa, kwete, asi yakakodzorerwa ikaita sokuti hapana chamboitika. Iye akatoshamisika, asi kunyange zvakadaro haana hake kutendeuka, akabva atosunga Ishe mushure mekuponeswa, mushure mekuona basa hake raMwari, akabva atobata futi Ishe. Handi muri kuona? Saka tiri kutaura isu tiri kuti chipatara chese chiri kuna Mwari, chipatara chese chiri kuna Mwari. Izvi nezvenhema izvi zviri panapa, zvipatara zvenhema. Saka tauya pano isi sevaKristu tichimhura zvipatara zvavo, tichiti kuponesa kunoitwa vanhu kuzvipatara havasiri ivo, kwete ndiMwari anenge atoponesa vanhu ivavo. Vangazozvirovawo madundundu nekuti vachazorova madundundu vachiti takakunda, asi isi tiri kuti Mwari ndo vanenge vaita zvinhu izvozvi, nekuti Mwari ndiye anorapa vanhu. Pasina Mwari hapana chinofamba. Saka muri kuona nhamba yavo iramba ichishuta. Saka isusu sevaKristu tauya pano tichiti nhamba ngaichidi ngaichiderera, uye mamwe makesisi ngaachirivharwa zvakwana, nekuti tinofanira kuti tiparidzire ivhangeri yababa kunyika. Asi vanofana kuzoparidzirwa shoko rechokwadi kuti chatovakandira imewo, ivo vanhu vese tendeukai, nekuti chiradzidzo chaMwari chavakakupai kuti muone, mutendeuke, nekuti hamuna kuchenjera. Munhu akachenjera ndiye akadini? Munhu akachenjera ndiye anotya Mwari, ndiye anoisa matambudziko ake ese kuna Mwari, ndiye anonzi munhu akachenjera, asingazvikudze anozvininipisa, ndiye anonzi munhu akachenjera. Chenjera hakusi kuva nemari, hakusi kufamba nedzimotokari dzinodhura, asi kuchenjera kutya Mwari. Saka isusu taona zvakafanira kuti titye Mwari, tichiti Baba vari kumusoro kudenga, taona kuti dambudziko iri venyika vatadza, asi imi hamukoniwo. Tinonamata kwamuri Ishe kuti kuda kwenyu kuitwe. Saka basa raMwari ngariitwe nekuda kwaMwari. Kana maakutsanya hama dzinodikanwa, murege kuva savanyengeri ikoko. Musanyengera kuti muonekwe navanhu kuti makatsanya. Gezai muzore mafuta misoro yenyu, nekumeso kwenyu, nemiromo yenyu. Musapunyaidza zviso. Munova savanyengeri, munenge matopiwa mubayiro ikoko, asi kuna Mwari munenge mafira mahara. Saka murege kupunyaidza zviso zvenyu, kunzwisa tsitsi pakuzvinyima zvokudya, asi ivai nemufaro wenyu wamagara muinawo. Pamazuva matatu iwayo ekutanga zuva ranhasi, kana iwe uchiziva kuti wakasimba pakuti ubate mazuva matatu ari dry, wakasununguka kuti uite izvozvo, ita saizvozvo. Asi kana uchiziva kuti dry inokunetsa, usamanikidzire, unopedzisira wakurwa neshamhu futi naMwari.
Nekuti nengo wakunyengera wakuti dai mazuva matatu apera ndadya zvangu sadza. Anomuona. Saka aupa kutobva nefunga kuti dai mazuva matatu apera ndadya sadza. Kana uri padhirai ita sewakaguta. Zvakataura nacho kuti Jesu Kristu achinge atuma vakomana zviro kwazvo paakatuma vakomana akati vakomana endai motsvaka zvekudya. Panga paine vhangeri imwe yaipa hunga achisara achiparidzira mukadzi weSamaria. Vakomana kuti vaenda kunoti vakuenda kunotsvaga chokudya. Vakomana vaenda kwakanotenga chokudya ndobva vauya nezvokudya. Vakusvika vakuti Ishe tave chikafu ichi. Idyai chikafu ichi. Ishe anoti varambira chikafu ichi vakomana. Zvandinodya ina hamungazvizivi. Zvasi murume atituma here kuti totenga zvokudya. Nyamba Kristu akanga atoona kuti vakomana nguva yekutsanya isati yasvika uye vakomana vatoone nzara asi havasi kugona kutaura kuti vane nzara Ishe bana. Asi Ishe akanga aona zvemukati mwoyo yavo kuti varume vane nzara vari kungotera zvavo asi vakutogunun'una. Akati vakomana endai munotitengera zvokudya. Haana kuti endai munozvitengera zvokudya. Anoti vakomana endai munotitengera zvokudya. Vakomana vakaenda vakasiya Kristu akagara zvake patsime. Izvo Kristu anga aine vhangeri imwe yaipa hakusara achiparidza. Vakomana ava vasipa yakanga isingazoite kuti Kristu aiparidza vakomana ava varipo. Asi vakomana vakatozowana Kristu ari pakati pekuparidza vhangeri. Vakati aiwa Ishe tatai nechikafu ichi kuti mutidye. Asi Ishe anoita kuti aiwa vanga vakomana inini nditori right. Zvandinodya hamungadi hamungazvizivi. Saka ratidzai kuguta kwakadaro. Saka tiri kuti isu kana muchinamata musawanza minyengetero, musawanza mashoko stere kuwanzai minyengetero asi kwete mashoko. Kunyengetera chaiko kunyanya kana ari masikati kana zvikwanisika 2 hours dzega sangana nekudii nekunyengetera. Kana mahusiku kana wakasununga kurara wakagara uchinamata ndiwe. Asi kana zvichinetsa bata munamato wa6 nemunamato wa9 nemunamato wa12 nemunamato wa3 nemunamato wa6 mangwanani watopedza. Ndizvo zvafuti uchidi uchienda. Saka panguva dzeusiku munofana kuti mutenge makabeji nemavegetables chete. Hakuna zvimwe zvinopfuura izvi pachikafu chatataura ichi. Kana sadza sadza mvura muchangonwa manheru kwete kunwa guta. Pamunenge madya mavegetables iwaya munenge madya. Ende mavegetables enyu musadika mabhodho. Bikai zvongoti mungowanawo simba. Mavegetables anodyiwa manheru chete mashoma shoma matopedza. Modya mongonwa mvura iyoyo. Zvinamato yoenderera mberi. Murege kutsama nogodorana. Kana kutarisa nguva kuti nguva dzaapapi. Kana wakutarisa nguva yako tarisa nguva yekuti wauda kuenda pamunamato. Musanyunyute. Saka kutsanya ndo kwatakuratidza ikoko. Munamato yamunenge muchiti Baba ari kumusoro kudenga. Tarirai nyika ino yaodzwa. Nyika ino iyi zvayaora iyi Baba. Tinoiisa mumaoko menyu nekuti vachenjeri venyika dzino idzi vatadza. Asi vhangeri yenyu Baba yamira panyika kuti iparidzwe. Taakukumbira ruoko rwenyu rune simba kuti ruchimira pamusoro pedambudziko iri, kuti nyika izive kuti Mwari muriko. Chirwere ichi ngachichimira, ngachirege kuramba chichiwedzera. Vari muzvipatara dzenyika dzese ngavaponeswe nezita renyu Kristu. Mubva maisa Baba vedu ari kumusoro kudenga. Pamunamato yenyu yese yamunoita musaregedza kuisa Baba vedu ari kumusoro kudenga nekuti Baba vedu ari kumusoro kudenga anobata zvese. Mashoko amanzwa ndichitangura iwaya. Itai saizvozvo. Murege kuchema naye Baba tiyazodiko tagara mudzimba mabasa hatisina mata zvekuti mudzokere mumabasa edu. Tuna mata zvekuti basa raMwari riende kumberi. Basa raMwari rege kuramba rakamiswa naSatani. Vari muri kuona vari kurwara vaponeswe. Vari kurwara vaponeswe. Urwere hupere panyika yese kuti simba raMwari rionekwe. Uye kana tapedza kutsanya kubva pamachizoro adundundu kuti chirwere chakapera nekuti isu neJerusarema takamata munamato kwete. Mwari ndiye anenge aponesa vanhu. Isu chedu kungoudza Baba kunyange vachizviziva. Tiri kuvakumbira pasi rese rinyaradzwe, chirwere chipere kuti nyika dzavo dzinake. Asi urwere hupere, ivhangeri yavo ifambe. Asi nguva yehosha chaiyo chaiyo ichiuya, takamirira kuuya
kwehosha ichauya, nekuti kune dzimwe hosha dzichauya kuti dzisingatozorapike. Idzo dzoidzo hadzina kuti dokta, idzi hatina kana minamato yatinonyengeterera, hatina minamato yatobata sei, hadzina kana lockdown inoshanda. Pane zvirwere zvichauya zvakawanda panguva inouya, izvo hazvina kana lockdown. Inguva yaMwari inenge yatokwanira, zaisa rugwaro rwakadi rwakanyorwa. Saka paurwere hwomanje huchazouya, harubate vana vekutenda, vanenge vachingonzwa kuti vanhu vari kupera nekurwara nokufa. Isimatende munenge makachengetedzwa chete. Saka panguva yamuzombotinzwa tichiti taakunamatira kuti vanhu vapore, aiwa iyi hosha dzakadzi hadzirapike dzichazouya, asi iyi inorapika nezita raJesu, nekuti nguva isati yadi, nguva isati yasvika. Satan chete akamisa basa raMwari risafamba. Saka ndokunamata kwatichaita nhasi. Sawadza mashoko akawanda, namatai mashoko mashoma. Usapunyaidza zviso 2 hours dzega dzega muchinamata, muchisimbisana, muchiverenga magwaro kwamunenge muri koko. Mwari wokudenga vanokutungamirirai. Muchaona kuti Mwari wokudenga vane mhinduro yavachatipa. Kana zvakatosununguka kutorara nhasi usiku mumba mako, wakatopfeka gemenzi kwemazuva matatu, kana uchida kurara wakapfeka gemenzi rako uchingonamata chete. Uchiziva kana uziva kuti hauna zvakaipa zvaunofunga, kana mfungo yakaipa yaunofunga, rara wakaripfeka gemenzi uchinyengetera. Vanamai musoro yakasunungwa madhuku muchinyengetera. Baba vari kumusoro kudenga ndirokutaurirai pachena, mhinduro tiri kuzoiwana. Kana Dhavhidhi akazviisa pasi paMwari, akazvipfekedza zvirokwazvo masaga, akaumburuka mumadota, Mwari vakamupindura. Ko iyemi kana mukaita nemwoyo unoda kusiri kunyengera, Mwari wekudenga vangakupindure here? Isu vatopedza panapa, hatisi kubvunza kuti wakatsanya here. Shoko tatosvitsa kudhara, tatopedza. Vane nzeve dzokunzwa, vatonzwa. Zvinoreva chi? Mweya waMwari. Saka vanhu ngavaite kunamata vachiziva kuti vari kuita kuti basa raMwari rifambe rekuramba rakamira. Nekuti panoita basa raMwari kuti rifambe, nemiwo vane shure dzekunanga mabasa munenge matosunungurawo futi. Asi isusu emedu ndekuti tokufamba nevhangeri yaMwari tiparidze kuti nyika iponese, tichivaudza kuti kunozoone chimwe chirwere chadii zvacho chichauya chisikazorapiki. Ichi chinorapika nezita raJesu Kristu. Asi izvo zvirwere zvichauya izvi, vaKristu vanenge vakachengetedzwa, hazvibobati vanotenda. Zvinobata ivava vanozviti vakuru vakuru vedzinyika, vanozviti ivo vakachenjera. Vese vachabatwa nehosha idzodzo, hadzirapike. Shoko raMwari rakati hadzidi, hadzirapike. Saka kuri vatoti kana zvinhu hazvisorapike nekunyengetera kwazvo, munamata wacho hautosviki kunamatira izvo zvinhu. Saka uchangochengetedzwa vana vaMwari. Saka ndiwo mazina mashoko andachiti ndikuti ndikupei, asi ndine magwaro achakupai kukusimbisai. Mabhesi anoita iwo 3 pamusoro pekutsanya, kuti kana tichitsanya tinombotsanyira kuti tidii, zvii zvinodiwa pakutsanya, zvii zvinoitika pakuti vanhu vatsanya. Mai rugwaro rwedu tinoriwana kubhuku yaMarko chapter 2, right, toibata 18 namba mukati. Mavara makuru aripo, zvinyima zvokudya. Vane vazvinzwisisa. Musoro weshoko watiwo kuzvinyima zvokudya. Chii chaitirwa kuti vanhu vazvinyime zvokudya? Vaimbozvinyimirei vanhu ava? Zvaimboitirwei? Ukama hupi hunomira pakati pemunhu naMwari kana azvinyima zvokudya? Chii chinomboitika kana tazvinyima zvokudya? Chii chinoda kuti chionekwe? Isimba ripi ropa kuti riratidzwe kana tazvinyima zvokudya? Pambapo 18 namba yoti kudii? vadzidzi vaJohani, right, paitori nevadzidzi vani vaJohani. Ishe Jesu Kristu vaiva nevadzidzi vavo. Rangarira kuti Kristu Jesu pavakauya, chechi yavakasvika vachibhabhatidzwa ichechi yani? yaJohani. Handiti? Saka Kristu Jesu akatozvininipisa akava semunhu. Ndobva vaburuka kumusoro kudenga vakatendeuka kuchechi yaJohani. Ndoyavakasvika vaita sei? Vachita mwana wesangano kuna Johani. Asi kunyange zvakadaro vakanga vari ishe kunani? Kuna Johani. Kuti Johani wachiziva kuti ndiMwari, nekuti akatobhenganya kuramba kuti hazviite kuti Mwari ndikubhabhatidzei. Nekuti imi muri Mwari, mungadai maita inini matotanga neni. Ndozvakataura naJohani. Hanzi naJohani, tanga ineni. Ina hazviite ndikubhabhatidzei mumvura umbaba. Asi dai matotanga neni inini. Iyo chakadai ochaMwari. Ndozvizava zvavareva kuti ndizvozvo kuti ndiri ishe wako.
asi zvinhu izvi zvava kutoitwa kuti rugwaro rusadzikiswe, kuti wakava somunhu akava senyama asi akanga ari Mwari. Zvakaitirwe Kristu akatotendeuka kuchechi yani yaJohani. Asi iko tinaona apa vanapasita venhema vanotaura kutendeuka kumachechi echokwadi vanozvikudza ivo vachisvika vatendeuki. Ende Johani atimutaura panapa haasi gandanzara vaisona bhutsu kumondoro. Uyo ni gandanzara ainokwanisa kusona bhutsu. Asi atimutaura panapa haasi Johani ataura panapa. Tutaura Johani Mubhabhatidzi, iye akauya achikura nzira yaKristu Jesu. Uya ni gandanzara akaba zita remunhu waMwari akarisa kumudzimu inoera. Uyo ndiye nhanhikirewo anonzi gandanzara, ndo zita rake ramba kudedzwa naro nekuti pakufa kwake akatozofa arasika ana vakadzi hobho. Saka hatutaura Johani wekumasowe, tutaura Johani Mubhabhatidzi, uyo akatendeuka nekuti chokudenga waswedera, akanga achikura nzira. Johani aitaura sungano yekare, ndo zvaitaura Johani, ndo zvainge zvakamirira Johani. Johani kuuya kwake, kutanga kuuya kwaJohani ngati kududzira magwaro sataendedu kunyange tiri pamusana ndokuti musimbeka, nekuti kasapedza vhangeri hamunga mungashaya zvinokuvaraidza iri shoko raMwari dai. Saka zvakanaka kuti vhangeri vakaite sei iparidzwe. Johani kuuya kwake achinzi chaMwari edu anokura nzira, patori nevhangeri iripo ipapo yakavanzika yekuti Johani aimiririra, akanga akamira seOld Testament, ndo yakanga iri Johani. Saka kunzi Johani ndiye achatanga kunokura nzira, zvaitudzira kureva kuti Old Testament yakatanga kare ndo yakatanga kuuya, asi kune New Testament yaizouya mushure meOld Testament ichinge yapfuura. Saka Johani akanga ari Old Testament, ndo zvaireva Johani Mubhabhatidzi, yanga iri Old Testament. Saka kutanga kuuya manje Old Testament ndo yakatanga kukura nzira yeshoko raMwari, asi shoko racho raibva kune murume iye anonzi Jesu Kristu. Yaigadzirwa nzira dzake kuti akwanise kufamba zvakadii zvakanaka panzira dzake. Hamuri kuona? Saka Johani ndiye akanga ari Old Testament, ndiye akatanga. Ndosaka muri kuona kuti Johani akanga aine vadzidzi vake. Asi manje kusiyana kwevadzidzi vaJohani nevaJesu Kristu ndekwekuti mumwe akanga ane chikomba, mumwe haana. Saka sei Jesu Kristu akasvika achitendeuka kuchechi yaJohani? Zvoreva kuti Kristu akatombouya pachechi Old Testament yakudhara yekutanga, akatombofamba achipinda mumatemberi aipinda vaprista vakare, achitomboteererawo magwaro avaita sei avaiparidza paukura kwake. Iye nobva azotanga kuzovaudza vakomana kuti aiwaka vhangeri amuri kufamba nayo iyi inotonzi yakatopfuura, ndine imwe vhangeri itsva yandikupei. Saka ndo zvinoratidza kuti Jesu akabhabhatidzwa naJohani naika akatendeuka kuchechi yaJohani, kureva kuti akatombofamba neOld Testament, asi achizoda kuzovaratidza vhangeri chaiyo yaizoponesa vanhu kuti vaende kumusoro kudenga, nekuti Old Testament yainge isingatsvitsi kuna Baba, yanga iri yekuurayana, ropa rakanga rawanda kudenga uko. Mwari vakaona kuti aiwa vanhu vari panyika vamwe vacho vatopomerana vachiurayana, vamwe vacho varombo vaizoponeswa nei? Kana vanhu vaizoponeswa nekuti anenge aita upombwe aifanirwa kunge achienda kana negwayana. Ko varombo vaita sei nhasi? Nyika inenge ida isina varombo, nhangari vakapera. Uye munhu aitadza aitakwa namabwe achidi zvake achitopira ipapo, ropa rakanga rawanda kudenga. Mwari vakati ayo taakutuma mwanakomana. Saka Old Testament ndo yakauya, ndo yakasvikopindwa naJesu Kristu, ndobva azovaratidza New Testament. Haleluya. Saka ivhangeri yatokupai vatendi ndeyekuti vakomana vaifamba naJohani ava vaitotsanya nekuti vairarama muOld Testament yemukomana vakanga vachifamba naye, asi vaifamba naJesu vakanga vasingatsanyi nekuda kweye nekuti chikomba chainge chiinawo. Mwari vaifamba naMwari, asi vaifamba naJohani ava vaitotaura kunani? Kuna Mwari, vachitsanya kuna Mwari. Asi vaitofamba naMwari vakasvikovingwa, ndobva vatanga kufamba naMwari. Sei Jesu asina kusvika achitora Johani? Iye Johani akanga ari muprofita aikura nzira yake. Aiyo, Johani aimira seOld Testament, aiva kuti isvike painofira. Saka kufa kwake Johani manje zvanga zvatopera zvetestamende yake, zvaireva kuti chechi yaJohani yakanga yadii zvayo, yakanga yapera. Kwanga kwasara chechi yaJesu, ino hando chechi icho yatiri kufamba nayo.
chechi inosvika kuna baba. Mayatidzi. Vadzidzi vaJohani nevaFarisi vakanga vachizvinyima zvokudya. Vadzidzi vaJohani nevaFarisei vaitozvinyima zvokudya. Hani muri kuzviziva? Vadzidzi vaJohani nevaFarisei venharo vaya vanokakavara vaitozvinyima zvokudya. Nguva yekuti vateere mukomana yakanga isati yakwana. Hani muri kuona? Mayatidzi. Vakauya vakati kwaari. Vakabva vaenda vakaenda kwaari kuna Johani vakati kudii? Vadzidzi vaJohani navadzidzi navaFarisi vanozvinyimireko zvokudya. Asi vadzidzi venyu havaizvinyima neiko? Havazvinyima nei? Jesu akati kwavari. Akati kudii? Shamwari. Shamwari. Jesu akati kwavari. Shamwari dzechikomba dzingazvinyima zvokudya seiko chichiri kwavari? Mudhumeni baba. Jesu akati. No. Ndinototanga. Vadzidzi vaJohani navadzidzi navaFarisi. Vadzidzi vaJohani navaFarisei vanozvinyimirei zvokudya. Vanozvinyimireko zvekudya. Asi vadzidzi venyu havazvinyimi neiko? Vadzidzi venyu imi Jesu Kristu havazvinyima sei vasingazvinyime zvekudya? Hani muri kunzwa? Vadzidzi vaJesu vakanga vasingazvinyime zvekudya nekuti Jesu akanga achifamba navo. Saka munhu aizvinyima zvekudya akanga ari Kristu Jesu. Ndopaya paanoti vakomana vachinge vanzi endai motenga. Iye Jesu chikafu chichinge chava Kristu anochiramba. Oti iye atori right. Iye ndiye akanga akazvinyima zvokudya. Asi haana kushambadza kwavari kuti varume ndakatsanya. Akangoti vakomana ndiri right. Haana kuvaudza kuti tsanyai. Kunyange pese pavakatuma vakomana havana pavakaponza vakatsanya. Pakufamba kwavakaita kuti vaifamba naJesu. Chinzwai. Jesu akati kwavari. Akati kwavari. Shamwari dzechikomba. Kuvanofamba naJesu dzingazvinyima zvokudya seiko? Vangazvinyimireiko zvekudya iye Jesu achiri pavari? Havangazvinyimi zvokudya chikomba chichiri. Havangatombotsanya kana Jesu achiri pavari ana Pita. Asi mazuva achasvika. Asi pane nguva ichazosvika. Achazobviswa chikomba kwavari. Yokuti Jesu achakwira kudenga, haachafambi naye, haachavatsanyiri zvaimbosivaitira. Zvino nenguva iyo. Panguva iyoyo vachazvinyima zvokudya. Vachatanga kuzvinyima zvokudya kuti chikomba chakure. Zvino zvavakuda manje kuti vachiwadzana nechikomba vakuchifanirwa kunge vakazvinyima zvokudya kuti vawadzane nechikomba. Saka kuti uwadzane nechikomba uwadzane naKristu Jesu zvareva kuti wakufanirwa kunge uchizvinyima zvokudya ndokuti usvike pedyo naMwari. VaFarisei naJohani navadzidzi vaJohani vaizvinyima zvokudya mhaka nechikonzero vaida kuti vasvike pedyo naMwari. Asi ana Pita vaitofamba naMwari, vaitogara naMwari. Hazvaita kuti vatsanye vakomana nekuti vakanga vaina Mwari pavaitofamba. Hani muri kutsanya iri panapa. Saka pane nguva yakazoti vakomana, Kristu ari kuti vakomana panguva ichi handichaenda. Kana ndaenda vakomana ava vanenge vava panguva yakaoma. Nguva yakaoma ndeyekuti kudii? Kuti uwadzane naMwari unofanira wakazvinyima zvokudya. Mwari haanzwi minamate yemunhu akaguta, asi anonzwa minamate yemunhu ane nzara. Panguva unonzwa nzara, dumbu rako risina chinhu, minamate yako yakusvika kuna Mwari. Zoreva kuti wava pedyo naBaba, nekuti munyengetero yako inenge yakusvika kumusha kuna Baba. Minamate yemunhu akaguta haisviki kudenga. Inenge ichifunga kuguta kwenyika ino. Inenge ichifunga chikafu chaadya chakawanda. Asi munyengetero yemunhu akazvinyima zvokudya vanenge ari magineti naBaba, vanenge vakabatana, so vari panzvimbo imwe chete, nekuti vanenge vaitaura naMwari, nekuti Mwari haadi vakaguta. Saka isu tati kuna Jehovha Baba tauye takazvinyima kuti minamato yedu isvike kuna Baba, tive pedyo naBaba, kuti mazwi edu anzwike kuna Baba. Zvinoda kunge tichinge takatsanya ndokuti tiwadzane neshoko raBaba. Kana usina kutsanya minamato haina kwainosvika. Asi minamato inosvika kana uchinge wakazvinyima zvokudya, nekuti chikomba chakaenda. Tava kuchidana kuti zvatakaenda chikomba ngatiuye padhuze nesu chizoti vakomana panyika panapa pane korona yanetsa yatadzikwa namadhokodheya enyika ino, vanhu vari kufa. Manya hakuna munhu unosonera chiremo chitsva panguo yakasakara. Ungatorere iyo hembe yakasakara kudhara yakabharuka bharuka
wobva wotora chigamba chinyowani wosonera. Nokuti chiremo chitsva chinobvarura nguo yakasaka. Ukatotora chigamba chinyowani ukasonerera pahembe, zviro kwazvo tsaru watosakadza hembe yagara iri tsaru kare. Wakomana. Famba tinzwe mwoyo. Hakuna munhu unodira waini itsva muhombodo. Hakuna munhu angatora waini nyowani akaidira muhombodo tsaru. Nokuti waini inoparusa hombodo. Nekuti waini inotoparusa hombodo idzodzi. Waini nehombodo zvikafa. Zvinobva zvatourawo zvese. Asi waini itsva inodirwa muhombodo itsva. Asi waini itsva inodirwa muhombodo itsva. Zvaireva kuti kudini? Mwanakomana womunhu iye ari kumusoro kudenga Ishe akanga achita kuti vakomana aiva ini ndava nevhangeri nyowani iye muri kuona ivhangeri yakare ndiyo hombodo tsaru. Hatingatori vanhu vekwaJohani tikati tibatane navo nekuti vabva kuti vapedze Old Testament ipere vachiri kwavari ikoko. Tofamba isusu nesungano itsva inotiponesa nokuti hei hombodo tsaru hatigoni kutora hombodo tsaru toibatanidza inobva yatsemuka yofa. Asi hembe nyowani ichagara iri nyowani zvoreva kuti sungano yakare ichagara iri sungano yakare, sungano itsva ichagara iri sungano itsva. Haigoni kubatanidzwa kuti ive chive chinhu chimwe chete panguva imwe chete, zvinhu zviviri. Haungatori zviro kwazvo chigamba chinyowani woisa panhumbi tsaru, asi unotora chigamba chinyowani woisa panhumbi nyowani. Chigamba chitsaru zviro kwazvo pahembe tsaru. Zvose hazvikasangani zvakadai izvi, kwete, hazvisangani. Saka zvaitidzira ivhangeri manje yaitaura ipapo kuti vakomana kana tichinge ndaenda vachinge vakuona kuti ashota panapa tobva kuti tidedza mukomana akaenda taakwa kuti titsanye kuti zvataifamba naye tichimbodya naye paya zvasiyana. Izvi zvakatipfugamirwa izvi taakutosviva zvokudya kuti tisvike pedyo naye. Zvimwe chete nepaseka sungano yakare nesungano itsva zvakasiyana. Ndozvamunoona kuti mapasovha edyiwa kare yakasiyana nepasika yatodya nhasi. Ndiri kutonzwa vamwe vachiti paseka vaingoparidzirana chete, vaita paseka kungoparidzirana. Ndokutomedura chingwa kwatiri kuita ndozvaitwa namakandeo. Hanzi kushiya kwandiri kuita soko ndatodyisa vanhu paseka. Vakomana ivhangeri yobvetora kuti vakomana mukaverenga zviro kwazvo ivhangeri yoti varume tsika dzakafanira zviro kwazvo patafura yaShe. Vakomana kana muchinge makudya vakomana munofanira kuti mumirirane. Kana muchidya paseka iyi munodya munhu ngaadye zviro kwazvo akatodii akatorurama. Miriranai, hanzi miriranai. Vamwe vatoti hanzi ivhangeri yatatoparidzayo iyi tatodya paseka tatosheya so tatomedura chingwa. Vakomana kana potaura nayo kuti chakaomba chikamedurwa isungano itsva vakomana iyi. Itai izvo vakomana muchirangarira. Chigamba hachisangane hembe itsva, kwete kasisi yakasangana. chigamba chitsva pahembe tsaru inobvaruka. Pambenawo Shanura magwaro edu toenda kuna Mateo 6 toibata 16 namba mukati mavara makuru aripo kuzvinyima zvokudya. Todzokera futi pakuzvinyima zvokudya futi. Kana muchizvinyima zvokudya, kana maakutsanya regai kuva nechiso chinopunyaira. Musava nechiso chinopunyaira. Sevanyengeri. Musava savanyengeri. Nokuti vanoipisa zviso zvavo. Vanyengeri kana vakatsanya vanoipisa zviso zvavo kuti vanhu vaone kuti vanhu vakatsanya. Ndambozvitaura izvozvi. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Ndoti kwamuri. Wapiwa mubayiro. Kana mukaita saizvozvo munenge matopiwa mubayiro wenyu. Iwe kana uchizvinyima. Chidza Jerusarema nevari kutera vhangeri kana maakuzvinyima zvokudya vakomana. Zodza musoro wako. Endai mugeze. Ushambe chiso chako. Mugeze zviso zvenyu izvi. Kuti urege kuonekwa navanhu kuti uyaone mbovha nemabori kuti uonekwe vanhu vakatsanya kuti vanhu vazondiona nhasi kuone mabori kuti ndakatsanya seune mbovha vanhu kugeza kuti mutsanya yatogara zvakanaka kuti munyengeri. Hanzi kudii kana iwe utsanya ngowani? Famba.
Asi iwe kana chizvinyima zvokudya. Kana makuzvinyima zvokudya. Zodza musoro wako. Endai munogeza. Ushambe chiso chako. Gezai chiso chenyu. Kuti urege kuonekwa navanhu kuti unozvinyima zvokudya. Anika munhu anotoona kutoti vakomana munhu wakatsanyawo. Asi baba vako vari pakawanda. Ivo Mwari vari kumusoro kudenga vari pakawanda. Zvino baba vako vanoona pakawanda. Ivo Mwari ndivo vanoona pakawanda. Chakupambairo. Vachabva vangotipindura pamusoro penhau yatitaura nezvayo iyi. Mwari ndivo vanoona pakawanda. Ivo Mwari vanoona pakawanda vachatipa mubayiro pamusoro pevhangeri ratiri kuparidza iyi vakomana. Pamusoro pemunamato watakabata. Mubayiro wacho ndewei? Ndokuti baba vaona kuti taita rudo nehama dzedu dziri kurwara dziri muzvipatara. Pamobva vapindura nhau iyi. Torega kuzoti tisi takanamata kuti chimire kwete. Tenda pamubayiro nyika ino iyi. Asi Mwari vanoona zviri pakawanda. Mubayiro vachatipa. Mubayiro wacho ndewei? Mubayiro ndewekupindura. Toda kuti aiwa namba ichawedzei vakomana. Yakanga iri peramba iri iyoyo. Nechimwe kuti chinhu kana makunamata mudzimba dzenyu savafundisa vanyengeri uri muimba yemukati uchinzwikwa nevari kugedhi uko. Sadanidzira stereke. Namatai zvine simba kwete zonamata zvisina simba. But kwete zokuti unzwike kuti nai Mwari korona matitidiko nekorona tokaramba tiri mudzimba here tazati vamweni muchemate mabuda. Unotadza. Unobuda unotadza. Nekutamba nemakuhwa. Ngava panokuwa kutorurama. Ukasadaro unogona kungomuka waramba. Wapedza kunamata nhasi mangwana zonzi hauko. Unoenda here kudenga. Unongova kuti kovana kunamata unongovanamatira kuti ndimbe. Nyamba kwete vakomana. Ivhangeri yeusha hwaMwari inobva kutiparidza marudzi ose kuti vanhu vanzwe kuti Mwari vari kumusoro kudenga ndiye anopindura vanhu. Hama dzinodikana zvataita izvi Mwari kudenga vachatipindura. Namatai namatenyu ine simba. Vharai mikova yenyu munyengetera kuna Baba vari kumusoro kudenga. Sezvo takurayirai pakunyengetera kwenyu. Kurege kuva kunamata kune mashoko akawandisa. Mwari vatoziva kudhara izvo zvitaura tira panapa. Pane chipatara chaakutorapa vanhu izvozvo. Tatanga nhasi kudai. Chipatara izvo chaakutorapa vanhu chedenga. Chadzika. Chatotikudza nekuti Mwari tavakudza. Saka zvinonzi vakomana mukandikudza ndichakukudzai panyika. Saka izvo chipatara vakomana vakudenga vanorapa izvozvo. Vakutonzi vakomana hero basa. Tinokutumai kunyika dzese. Endai murape vanhu ava. Vakomana madhokotera edenga izvo zvatori pabasa izvo zvitaura kuno. Mwari unenge waita kuda kwawo. Vanhu vatoponeswa. Basa ravo barofamba. Ivhangeri osvika kunyika dzavo dziri kure. Manya akotinzi. Tishandura magwaro edu tsamba ichabvara basa. Tinoiwana bhuku yamuprofita Isaya. Takutinobvara basa irori. Chapter 58. Mavara makuru aripa. Anotiji. Kunamata kwazvokwadi nokuzati kuri kwazvokwadi. Kunamata kwezvokwadi nokunamata kusiri kwezvokwadi. Ndokunamata kupi? Ibata 3 namba mukati. Yoti. Vanoti. Takazvinyimirei zvokudya. Imi mukasazviona. Muri kuzvinzwa here izvo vakomana? Hadzi vanoti isusu takazvinyimire chiko zvekudya. Mwari vakasazviona. Tapedza tiri kudzoka.
ega ndo anoziva zvavanoita. Zvese zviri mumaoko mababa tazviisa kuna baba. Baba ega ndo anoziva zvavanoita. Mwari anoziva zvavanoita. Atendi musatya henyu. Madhokota edenga sezvaakambondira pawo ndikaponeswa ndichinge ndarwarawo, madhokotera akaburuka kubva kudenga akandiponesa pasina chipatara. Achaponesa vanhu ivava. Saka izvozvo vatori pabishi kutonzi vakomana, gadzirirai medication yakasimba yedenga kwete yenyama. Nekuti muchatonzwa namba dzavachange vakudeedzera pamberi apo dzekuti nhasi kwapona vanhu vakati, vanenge vakuzvikudza havo vachiti vaponesa vanhu vakati, mishonga yavo yakuita. Asi Mwari ndivo vanenge vapa chii zvavo simba. Saka nhamba yavanenge vakuponesa manje inenge iri nhamba yakadii? Nhamba yakawanda. Nekuti Mwari vanenge vatanga mabasa avo, madhokota anenge aburuka kubva kumusoro kudenga. Kana Mwari vachipa Satani simba rekugona kuuraya, vanotadza nei kuchipawo simba rekugona kunyengeterera vanhu vachipora. Chokwadi, wataura munyoro zvakanaka. Nekuti Mwari vanoita sei? Ndovanotopa simba kuna Satani. Anopawo mukana Satani kuti zvaanoda newe. Iwe uri munhu waMwari. Satani wacho ndewamwari, andakasikwa naMwari. Vanomuita zvavanoda Mwari. Asi vanomudza pakugumira mabhaundari kucha Mwari. Izvi zvese zvingaita kumunhu wangu izvi, asi apa hauzodi zvako hausviki. Uye kana muchinamata usanamata chinomutuka Satani. Satani haugoni kumutuka, haugoni kumurwisa, hauna simba racho. Nekuti Satani ndinokudzinga nezera Jesu, ndinokurwisa kwete. Unonomata kuti baba vokudenga ndirwirei paruoko rwaSatani. Ivo Mwari ndivo vanorwa naye, ndivo vanoziva weakness yake yose Satani. Mwari ndivo vanoiziva iyoyo. Amukona. Saka uchinyengetera paya unokuitoudza baba uri kumusoro kudenga udzawa Jehovha Mwari, batai mhwa iyo nekuti ndeyenyuka. Batai mukomana uyu. Yoda kuti ruma zvino. Tauda kurumwa nemhwa iyoyo baba. Nekuti muridzi wembwa ndiye anogona kondora imbwa yani, imbwa yake. Ukaenda payadhi yevarungu aine mbwa yake, imbwa yake ikatanga kuuya kwauri, unomenya kuti putseki asi haimiri kuuya. Ona nevhangeri baba. Ukapinda payadhi yemunhu ane imbwa yake, imbwa inoye kujambira ichikuvinga. Chauita iwe ndechekuti putseki uchitiza wodzokera kumashure, putseki uchitiza woitese kudzokera kumashure, asi asigoni kukumisa kuti urumwe. Izvozvo kusvikira muridzi wembwa yazongoti bhoki gara pasi, unobva ona imbwa inobva yarara yobva yagara pasi, yoteerera tenzi wayo. Saka Satani chinotokondororwa naMwari. Unotoudza Mwari pamusoro paSatani, baba tarisai Satani ari kundirwisa, ndirwirei munzira yaSatani baba. Ane hasha dzisingaiti kuti akakandwa pano panyika panapa, aisatoda kukandwa, aida kutonga denga. Saka Satani anokondororwa naMwari. Mwari ndiwo atinoudza pamusoro paSatani. Baba obva vadhila nembwa yavo yorega kutiruma. Mayati Dzimene 3 now. yobvati Vanoti takazvinyimirei zvokudya. zvekudya. Iyemi mukasazviona mubvunzo iwoyo. Takatambudzireiko mweya yedu? Takatambudzireiko mweya yedu akomana? Ivi Jehovha mukasazviziva mubvunzo iwoyo. Tarirai. Pazuva rekuzvinyima zvokudya, Pazuva retozvinyima zvokudya, munotsvaka kuzvifadza henyu, vamwe vanhu vanotsvaka kuti vazvifadze zvavo. munobata mabasa enyu, Munoenda kumabasa. Zvino zvino kune korona hakuna kubasa kunoendwa. Pafoni yako ipapa dzidza kuziva zvaunotaura. NemaWhatsApp yenyu aya taura zvinenge zvine shoko raMwari. Unogona kubviswa pashoko raMwari nekuda kweWhatsApp izodzidza. Saka mashoko ese anotaura paWhatsApp ngaaye mashoko anenge ane shoko raMwari. Taura semunotaura mashoko aMwari nekuti unogona kunge usiri kubasa, asi uchitori pabasa uchishandiswa naSatani. Saka zvatine mukana kuti tiri kumba, ngatichitsanyai
tichizaya kuzvikondora pakutaura kwedu pamafoni edu neatotaura nawo. Tirege kurwisana majokes matingi azvingomira. Nekuti kana mambo weNinevha akatotsanyisa nevana vadika vana kuyamwa zamu ramai vavo, vana vadika vana kuyamwa zamu munyika yeNinevha kwezuva rese, nezvipfuwo chaizvo hazvina kana kuenda kumafuro kana kunwa mvura, vachida kukumbira kuna Mwari kuti nyika yavo irege kuparadzwa naMwari. Tinokonwa nei kuzvikondora pamaWhatsApp edu pakutaura zvinhu zvine musoro zvine shoko raMwari. Ngatiteedza izvozvo nai. Hanzi mutumeni hanzi chi? Tarirai. Pazuva rekuzvinyima zvokudya. Mazuva evanhu paanozvinyima zvokudya, Munotsvaka kuzvifadza henyu. vanotsvaka kutozvifadza. Munobata mabasa enyu. Vanotobata mabasa avo ese, mifungo yakaipa, kutaura zvakaipa, kuna majokes. Naizvozvi ingwe kuti vanoenda kumabasa izvozvo. Dai muri kumabasa amairovha imini. Muiti vakomana taakumborovha kuti timbobata munamato uyu. Kwete, maisarovha imini. Maitoenda kumabasa enyu. Hani muri kuona manje. Hanzi vanotsvaka kuzvifadza. Votobata zvavo mabasa avo ese kurava kuti zvaagara achiita everyday, kana ari wokutuka nekushora nekuba nekufunga zvakaipa nekuita ukombo, ari kutongozviita ari pakutsanya achiwedzera ari pamutsanyo. Hanzi vanotsvaka kuzvifadza zvavo. Mudumeni amunyori. Tarirai. Pazuva rekuzvinyima zvokudya. Vanhu vanozvinyima zvokudya, Munotsvaka kuzvifadza henyu. vanotsvaka kuzvifadza, Nokubata mabasa enyu. vachiita mabasa avo ese. Tarirai. Munozvinyima zvokudya kuti murwe nekukakavara. Pamunozvinyima zvokudya, motozvinyima zvokudya kuti mutorwa nokukakavara. Nokurova netsiva. Mototanga kurwa netsiva, kutamba chikudo nemitambo yakaipa. Apa uzvita wakatsanya. Ko kana waziso rega sei? Unobva pana Mwari. Muzvinyime zvokudya nhasi. Amuzvinyima zvokudya nhasi. Kuti inzwi renyu rinzwe kumusoro. Mazvinzwa pandava kuzvinyima zvokudya kuti toitirei kuti titsanye. Hamuzvinyime zvokudya nhasi. Imi hamusi kuzvinyima zvokudya nhasi. Kuti inzwi renyu rinzwe kumusoro. Kuti inzwi renyu rinzwike kudenga. Ndiko kwakuzvinyima zvokudya kwandakasanangura here. Nekuti munhu anozvinyima zvokudya achiita mabasa ake ese, achitamba tsiva nekurwa nekufunga zvakaipa, kutaura mashoko akaipa. Munhu haasi kutsanyira kuti inzwi rake risvike kudenga, asi ari kuzvifadza. Ava kubvunza kuti vakomana, ndiko here kuzvinyima zvokudya kwandakataura kuti mobva kuti mukuite vakati irero zuva munhu raanotambudza mweya wake naro here. Ndiro zuva rekuti mweya wemunhu utambudzike here, stereki, uchifunga stereki kana akazvinyima zvokudya. Mubvunzo ndipo kukotomisa musoro wake senhokwe. ndokuisa musoro pasaidhi here, uchizatitsiwo Kuwarira makudza namadota pasi pake here. uchizvizorazora mafuta, kwete mafuta, uchizorazora madota kumeso, miromo ichichena kuita white, Fuga masaga. uchifuga masaga, so kufamba usina kungwara, so usina kusimba, wakatsanya kuti vanhu vese vangoona kuti murume uyu nhasi haasi kufara. Vanhu vatokuona, vatokufamba wakapusa-pusa. Kana wakangwara, gara wakangwara. Kana wakapusa, gara wakapusa. Zvogara uri izvozvozvo, ramba wakadaro. Famba. Izvezvo ungazviti ndiko kuzvinyima zvokudya. Saka vari kutobvunza kuti ndizvozvo izvo ndozvaunofunga kuti ndokuzvinyima zvokudya here, kuisa musoro pasaidhi, uchizvisa tsitsi nezvarodikana naMwari, ndizvo here izvi? Famba. Ko kuzvinyima zvokudya kwandakasanangura. Chinzwa hanzi ko kuzvinyima zvokudya kwandakatsanangura. Hakuzakadai here. Hakuzakadai here. Kuti musunungure zvisungo zvezvakaipa. Ndo pane munamata wedu chete nhasi, mutumeni katatu munyori, kuti vambonzwa vana vekutenda. Kuti musunungure zvisungo zvezvakaipa. Famba. Kuti musunungure zvisungo zvezvakaipa. Famba. Kuti musunungure zvisungo zvezvakaipa. Mutumeni pekuti hakuzakadai here, wobva waerenga. Kuzvinyima zvokudya Kuzvinyima zvokudya kwandakasanangura kwakarayirwa naMwari, hakuzi kudai here. hakuzi kudai so here, Kuti musunungure zvisungo zvezvakaipa. kuti tisunungure chirwere chiri panyika ino iyi, Nokubvisa makashu ejoko. kuti tibvise vakasungwa izvozvo vari muchipatara, tivasunungure.
kuti wakamanikidzwa aende kuti vanhu vari kurwara vasimuke vakasimba vaende zvavo nerugare, uye kuti muvhune majoko ose here. kuti tidambure korona ino pakati. Hakuzi kuti ugowane zvokudya zvako nenzara. Hakuzi kuti tigovane here zvokudya zvedu nevanhu vane nzara, kuva nerudo, kupanana zvokudya, uye kuti udane varombo, kuti mutodeedza varombo vakadzingwa vapinde mumba mako, vakatodzingwa vaya kuti vave mumba mako. kuti kana uchiona munhu wakashama, ndo kana woona munhu asina kupfeka umufukidze, wobva wamufukidza. uye kuti urege kuvanda venyama yako here. Urege kuti kana vanhu vachinge vakuya vakubika chikafu wobva wawanda kuseri kwedho woti hapana vanhu, ivo vanhu varipo, nekuda kuka chikafu ikaya kaunodya nhasi kachipera. Mudhibeni munyori kuti kana uchiona munhu wakashama umufukidze, kana uchiona munhu asina kupfeka umupfekedze, uye kuti urege kuvanda venyama yako, urege kuvanda vanhu vane nyama yakaita seyako iyi. Ipapo chiedza chako chichabuda, ipapo kana watsanya mutsanyiro wakadaro chiedza chako chichabuda, chamambakwedza, chichava semambakwedza. kuporeswa kwako kuchabukira, kuporesa kwevanhu ava komana kuchabukira, kukurumidza, kuchatoitika nekukurumidza. Mudhumeni ipapo pakuponeswa, kuporeswa kwako, kuporeswa kwevanhu ava kuchabukira, zvichaitika nekukasika. kururama kwako iwe kuchakutungamirira, kubwinya kwaMwari kuchakurindira mumashure, kwakatotirindira kumashure izvezvi. Ipapo uchadana, ipapo muchadeedza zvamuri kuita izvi. Jehovha uchapindura, pauchadeedza Mwari achabva apindura. Uchadanidzira iwe, muchadanidzira imi, iye uchati chinzwa zvopindura Mwari. Ndiri pano. Dhumeni ipapo pekuti uchadanidzira iwe katatu muyori. Ipapo uchadana, Jehovha uchakupindura, uchadanidzira iwe, iye uchati ndiri pano. Famba. Ndiri pano. Famba. Ndiri pano. Mazera vakomana, kana muchinge maziva matanyiro amunopa hange muchiita, kana matanya zvinodikanwa naMwari, matanya sekutsanya kwataura nevhangeri, asi ipapo uchadeedzera woti Jehovha Mwari vari kumusoro kudenga, tarirai korona iyi yatambudza yapedza vanhu. Baba wokudenga tinzwirei tsitsi, chirwere ichi ngachimire. Baba wokudenga yati kuti ndiri pano. Ndiri pano. Wangodanidzira. Baba woti ndiri pano. Amen. Kamba. Kana uchibvisa pakati pako joko, kana uchibvisa pakati pako joko, nokutendeka nomumwe, nokutendeka nemumwe, nokutaura zvakaipa, kana mweya wako ukava nehanya nevane nzara, kana mweya wenyu inyu watenduka vane hanya nevamwe vanhu vane nzara, nokugutisa mweya wounotambudzika, gutisai mweya vanhu vanotambudzika kunenge munzira imomo mamunofamba umo. Ipapo chiedza chako chichabuda murima. Ipapo chiedza chako changa chiri murima chichabuda murima. Kusvibirwa kwako kuchaita samasikati. Haufu akaona kunonzi kusvibirwa iwewe. Kusvibirwa kwako achanga achingori masikati. Hakuna rima kwauri. Jehovha uchakufambisa nguva dzose. Mwari achakufambisa nguva dzese. Uchagutisa mweya wako panzvimbo dzakaoma. Mwari achakugutisai panzvimbo dzakaoma. Nokusimbisa mapfupa ako. Pfupa renyu richasimba nekusanya ikoko. Uchava somunda wakadiridzwa. Uchatova somunda wakadiridzwa. Uye setsime remvura. Risingapwi mvura yaro. Tsime risingaperi kana mvura yaro. Vachaberekwa newe. Vachava zvematongo. Vanhu vamanamatira, vamuri kunamatira, muchavabereka, ndiro kuvabereka kwamuri kuita. Panzi vachaberekwa newe, kuda kuti vachanzwa vari kunamatirwa munamato iyoyi, mavabereka kumusana kwenyu, mukatakura urwere hwavo, mukahuita hwenyu, mukarwadziwa nekurwara kwavo, mukaona sekuti ndimi muri kurwara. Muchamudza nheyo dzamarudzi mazhinji. Ipapo muchatozomudza nenheyo dzamarudzi akawanda. Uye uchatumidzwa. Muchatozopiwa zita. Mugadziri wopakakoromoka. Iti amen uri koko. Iwe mugadziri wopakakoromoka. Iti amen uri koko. Iwe mugadziri wopakakoromoka. Mtumeni munyori.
vachaberekwa newe, vanhu vanope vamuchanamatira vachavakazve matongo akare, vachakazve matongo akare, muchamutsa nheyo dzamarudzi mazhinji, muchatozomutsa nenheyo dzamarudzi mazhinji, uye uchatumidzwa pane zita ramuchatumidzwa. mugadziri wopakakoromoka. Iri zita iri nyika haigoni kuti ikupei kazita iri, asi kudenga manje vakomana Jerusarema yatonyorwa zita ranu riri kutaura iri, makane chikonzero vakawanda vanenge vana mukana wasavatawana uyu. Saka kudenga manje pane zita rapo paJerusarema ranzi muri vagadziri vevakakoromoka. Muvandudzi wenzira. Muri vagadziri vepakakoromoka, kuti nyika yatadzikana nezviri kuitika urwere hwepano panyika. Ivi maona zvakafanira kuti vakomana pakakoromoka pane urwere huri pano vari muzvipatara, tiregai tipagadzirise nezita raJesu Kristu. Saka zita iri manje panyika panapa mungatoripiwi, asi kudenga kereke yedu yeJerusarema, baba kudenga vatoiti kereke iyo dzaipa zita rekuti vagadziri vepakakoromoka. Chimbotaura uri ikoko, chimbotaura uri ikoko kuti mugadziri wepakakoromoka katatu, mugadziri wepakakoromoka, mugadziri wepakakoromoka, mugadziri wepakakoromoka. Amen. Muvandudzi wenzira. Taura katatu ipapoti, muvandudzi wenzira, muvandudzi wenzira, muvandudzi wenzira, kuti vanhu vagone kugarapo. Taura kuti chidaro vanhu vagone kugarapo, vanhu vagone kugarapo, vanhu vagone kugarapo. Famba. Kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata, kana modzora makumbo enyu pazuva ranhasi irori, urege kuita zvaunoda pazuva rangu, musaita zvamunoda pazuva raMwari dzvene irori, muchiti Sabata izuva rinofadza, zuva rekunyengetera remutsanya yaJehovha izuva rinofadza here, nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa. zuva iro rinofanira kuti rikudzwe nekuti idzvene nekuti raJehovha. Uchirikudza, muchitorikudza zuva irori, usingaiti zvaunoda, hamuite zvamunoda, kana kutsvaka zvinokufadza, kana kutsvaka zvokufadzai, kana kutaura mashoko ako. mashoko enyu ndapi? Iwo aya neaizira munotaura ivaya, muchitukana, muchiita mafanizi kumaWhatsApp, muchirwisana kumaWhatsApp, kumastatus. Handitwe izvozvo ini, ndonzi chihera kaini. Vane muri kuona. Saka ivavo manje vanhu vakadaro Mwari haangazvi minyengetero yavo. Famba tinzi. Ipapo uchafarira Jehovha kwazvo. Musi watotanga kunzwa nhamba ichidzika, tichafarira Jehovha Mwari wedu kwazvo. Neni ndichakufambisa panzvimbo dzakakwirira. Ivo Mwari vachatifambisa pamusoro penzira dzakakwirira dzenyika. Inzwa atete. Kunamata kwamuri kuita iko munamatira kuti vanhu vaponeswe. Asi pane dambudziko rimwe raakutobviswa naMwari rinokutambudza paupenyu hwako. Amen. Pane zvinhu zvinokunetsa izvezvi. Mwari zvavanoziva kuti zvinokunetsa. Nyamba huna basa, nyamba une zvinhu zvaunoshuvira. Baba pango yauri kunamatira nhau idzi dzevarwere ava. Mwari vari kutora dambudziko rako raakutovhurika. Ndosaka uchinzi ukanyengeterera munhu matambudziko ake, tema unyengetera matambudziko emunhu nemoyo wako wose, dambudziko rako ravhurwa naMwari. Mwari vakuona kuti munhu haana chakati nechakati pakunamatira vanhu. Saka dzimweni dzenguva munamatira yako unozvinamatira inogona kunonoka kusvika pane munyengetero kunyengeterera vanhu. Izvozvi dai mutsanyi watakabata takaubata tichita Mwari tokumiwa kuti titsa tongoti panamato edu okutsanya mutisunungudzokere kumabasa. Mwari Mwari vangateri izvozvi vaitozowedzera mamwe mazuva futi amurikona. Saka kunyengetera kwati kuti vanhu vaponeswa. Saka nyamba chikonzero Mwari vane zvimwe zvavakutoona kuti kutoona mwana kutambudzika zvisina zvekudi zvekudya. Chirega ndiponese dambudziko chese ripore ndisunungure vanhu vangu. Ipapo uchafarira Jehovha kwazvo. Ipapo muchafarira Jehovha kwazvo. Neni ndichakufambisa panzvimbo dzakakwirira. Mwari vachakutorai vakufambisai mapedza munamato iwoyu, vanhu vaponeswa vanorwara. Mwari vakuchikusimudzai, vakuchikufambisai panzira dzakakwirira dzenyika. Ndichakugutisa nenhaka yababa vako. Audzwa nenhau itika ikumbuko baba mutsanyo yangotaurwa iyi.
yekusunungura zvisoko zvasatani, maakutowana umambo kudenga, maakutogutiswa futi. Nenhaka yababa vako Jacob. Apa magutiswa, apa maakupiwa kuti nhaka iri kumusoro kudenga yaIsraeri, yekuti muchanodya nokunwa muri kumusoro. Kuti muromo waJehovha wakataura izvozvo. Nekuti muromo waMwari wakataura izvozvo. Amen. Amen. Famba tidzi kune imwe yekupedzisira. Shandura magwaro edu. Toenda kuna Mateo 6, toibata 5 namba mukati. Mavara makuru aripo ipapo. Kunyengetera. Kana muchinyengetera, musava savanyengeri. Nokuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge. Kana muchinyengetera, musava savanyengeri. Chinzwai manje ndo vhese rekupedzisira. Kana muchinge maakunyengetera musava savanyengeri. Handi manzwa. Munogona kufunga kuti tiri kuda kuvharidzirai mashoko ekuti munamati. Nyamba kwete zvakanyorwawo magwaro. Musava savanyengeri kunamata uchema misodzi, uchiedza misodzi. Hakusi kunamata ikoko unongori munyangadzi pamberi paMwari. Musava savanyengeri pakunamata kwenyu. Handi manzwa vatende. Saka pane kunamata kumwe kwatakukupai pano kunodiwa kuti Ishe kudenga kwavakateera kuti tiite. Ndiko kwatakutaura nezvako panguva inoyi. Kana muchinge maakunyengetera ndo musoro weshoko wataurwa pano. Kuti kana muchinge monyengetera, kana manzwa vatende. Saka kunyengetera kwenyu manje kunofanira kuti kukuponesei. Muzive zvamunonamatira pamusoro pemunamato iwoyu. Tizive zvatiri kunamatira. Tizive zvamanamatiro sekurayira kwatakuitai. Famba tizomyorwa. Kana muchinyengetera. Kana muchinge maakunamata paminamato yedu mazamatatu. Savanyengeri. Murege kuita savanyengeri. Nokuti vanofarira kunyengetera. Vanofarira mumasinagoge. Right, apa machechi anapapa akutombobatwa. Akana vari pana papa vanauka papa vari kuteerawo vhangeri iyoyi. Munofanira kuti muzive kuti pakutsanya kwedu ikoko kutokuudzai kuti makarasika. Hatifiri nakadaro. Ndiye Jesu Kristu vakataura mashoko iwaya ndikutaura nezvavo panapa. New Testament hakusi old. Saka mudhumeni papa vanzwe vana vekwana papa nana papa vacho. Kana muchinge maakunyengetera, sava savanyengeri. Regai kuita savanyengeri. Nokuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge. Ndinodaro here mudhumeni futi. Vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge. Ichechi ipi yePentecostal yamakamboona ichinzi inonyengetera munhu akapfugama. Ndozvamara kutaura kuti hanzi musavaparidza, hanzi musaparidza mango makereke. Vanopfugama kana vachinamata papa kana akustage vazhinji bvudzi dzake. Ndobva ndakubvunzai kuti kana toparidza vanhu ava tiri kuvatuka here vanhu ava? Tiri kuvamhura here vanhu ava? Aiwa kwete, hatisi kuvamhura, tiri kuvafumbura pachena. Mudhumeni munyori kuti vazive kuti haasi machechi. Kuti vanofarira kunyengetera vamire kuchechi dzaana papa dzese. Yese nomwe chechi yePentecostal. Vanonamata vakamira, havapfugami. Asi ishari kuti musava savanyengeri vanofarira kunamata vakamira kuchechi dzavo. Ndobva munhu achisiya apostori iyo inoyi achiti temwa akananga kuPentecostal chechi yechirungu. Iye utonzi naKristu Jesu wanyengeri. Ani Kristu zvari kutaura panapa. Ndopepatozokuudzai kuti postori ndiyo chechi chaiyo. Chechi chaiyo yaJesu ipostori. Nekuti havanamati vakamira vanava. Havanamati zvounyengeri vakamira. Ukona anotamata vakamira vava. Havasi vapostori vava. Inganga dzizodziyadziya dzavangopfekawo magemenzi. Mudhumeni vasava savanyengeri nyoro. Nokuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge. Vanofarira kunamata vakamira kumasinagoge. Jesu wakatembenge atombofamba achivaona kumasinagoge avo nekuti aitovako machechi emasinagoge kare. Ekuti vainamata vakamira voti yangu yekunamata utorwa ndimi vakamira. So chechi yese utaura ndimi, asi ndimi dzotonzikana dzisina anodudzira ngadzitonyararwa nekuti dzechinyangadza kereke. Vese vanobva vanamata chechi yese achitaura ndimi, chechi yese vakamira. So Ishe vabva vati vese vanyengeri. Musava savanyengeri vanamata vakamira kumachechi avo. Manya napamharadzano dzenzira dzomusha. Makamboona
chechi dzana papa idzi kana vachidzimisikidza vanoisa matende avo murodzi so neziposta vakatonyorwa kuti vaprofita pano retenge posta ramapurezidendi enyika vari kukambena vanozviitira panzira semuchechi izvo dzedzana apapa ndo dzakanaka kufanana nechechi dzemamwe anozvitora apostori ekumasowe vakafanana nechechi dzemasinagoge ekuti vanisa mafulegi ekuti vaprofita pano kuadvertisa chechi kuti vanhu vaende vachibhadharisa vanhu vachivatengesa mbiya ikoko ndozvavanenge vachiitira ndozandati chechi yavo kwayakabva mavambo chechi yavo yakabva kuna gandanzara mukomana aisona bhutsu mukomana wekumhondoro aisona bhutsu mukomana iye akazochiti johani amukona saka chechi yavo vanoziva kuti vanofanira kuti vaitire panzira vanotsvaka kuti vaonekwe hakuna chechi yekumasowe inoitwa pakati pesango kunyepa vanototsvaka so panodarika nevanhu so pakazara vanhu so rodhi ribhizi so ndo pavanenge vari so vakati vamwapo vakadyarana ani muri kunzwa havagoni kubatana pachavo patikananzara wavo umwe chete asi havagoni kubatana ivo pachavo amuri kuona saka izi ndinoona panapa ndoti vakomana ishati vanhu vanavata pamharadzano dzenzira nevanavata vakamira vanyengeri muri kunzi musaita sevanhu vakadaro famba tindi napamharadzano dzenzira dzomusha vanonamata pamharadzano dzenzira dzemumamisha mumalokesheni vaonekwe navanhu kuti vaonekwe navanhu zvirokwazvo ndinoti kwamuri hanzi kuti vaonekwe navanhu asi kristu ari kuti zvirokwazvo ndoti kwamuri vapiwa mubayiro wavo vese kumasowe aya hasi unamatira kuenda kudenga vakatopiwa mubayiro nechakare kuti tasai mapostori ayo vanonamata vachiedza pasi nemisoro so tsvimbo dzana tsvimbo mutauro dzavo dzaidza vaine marasta vakapfeka magemedzi ari makara 100 aya vachivhundutsirana vachisungana ikoko handi muri kunzwa saka vari kunzi vanyengeri vekumasowe hakuna kana chechi yekumasowe yaMwari ezilongo vachimonamata pamharadzano dzenzira haisi chechi yaMwari iyoyo amuri kunzwa saka famba tenzi asi iwe kana uchinyengetera iwe kana wakunyengetera pinda muimba yako yomukati enda muimba yako yomukati kana wazarira mukova wako kana wapinda mumba yomukati wavhara mukova unyengetere kuna baba vako unamate kuna baba vako mudhumeni kuti vanzwe ipapo kuti kana wonyengetera hako iwe mwana wejerusarema kana unyengetera imimi kana makunyengetera pinda muimba yako yomukati endai mudzimba dzenyu dzemukati kana wazarira mukova wako kana wapinda mukati memba yevharai mukova unyengetere kuna baba vako munamate kuna baba venyu vari pakavanda Mwari vari kudenga vari pakavanda zvino baba vako zvino ivo Mwari vari pakawanda futi ona pakavanda chinzwa ega iwe hanzi kana wapinda mumba mako wovhara mukova wako wopinda makawanda Mwari wako haagari pakachena anogara pakadii kuti pakavanda zvino Mwari ari pakavanda uchakupa mubayiro wako ndo achakupai mubayiro iwoyo pakunyengetera kwenyu kana muchinge monyengetera futi musapamhidza zvisina maturo savahedheni mudhumeni ipapo musapamhidza zvisina maturo savahedheni sekunamata kunoitwa navakomana vekumasowe ava tosimudza munamato wedu wakananga kuna Ginatio akabva asimudza munamato akaenda kuna Andereya akabva asimudza zvemunamato akabva wapiwa kuna Pita nokuti Pita ndiye akapiwa makiyo ekudenga uyo Pita kana wazva wakapiwa makiyo ekudenga wazotisvitsirawo kuna Yesu Kristu wendudzi dzavatema baba Johani wazotisvitsirawo kuna Pio kana achinge afamba nawo tipa kuna Johani nekuti Pita ndiye akatopiwa makiyo ekudenga Pita zvaakapiwa makiyo ekudenga zvakabva zvasvika nekuna Andereya zvabva kuna Andereya zvikaenda nekuna Ginatio vatambi vebhora javari kupasana bhora World Cup yemunamato manzee vatendi rosimuka raibvapo raenda kuna Ginatio yabva kuna Ginatio yobva yasvika kuna Andereya abva asumuka nayo aenda kuna Dhamureta haana kumira naro abva afamba akananga kuna Pita nokuti Pita ndiye akanga apiwa makiyo kudenga nobva akanda kuna Johani
Baba Johani wakabva vasumuka nemunama wakanaka kuna Yesu Kristu wendudzi dzevatema. Kunamata vakomana asowe. Ivo vatuti handisina da mutumeni kuchengetera kwenyu muchinge maakuchengetera. sapamidza zvisina maturo savaedzeni. Shamwari ukaenda kumasoweka unosuka mabvi nokupfugama. Bhora richitambwa chete revakomana reminamato irori vachikava bhora kuvadzidzi vaJesu vese. Vanenge vachikava bhora kuvadzidzi vaJesu vese vachavakavira bhora. Kuona kusvika kuna Jesu bhora rinenge raneta. Rosvika risina kana mweya kuna Jesu Kristu. So bhora rabva kuvakomana tikuru vakomana tikuru vanenge vachiritamba kusvika rosvika nemuna gandanzara. Gandanzara ndoanobva azvisvitsa mapenda kuna Jesu Kristu. Shoko rinobvira kuti kudii mutumeni? Kunyengetera kwenyu imi kana munamata musapamidza zvisina maturo savahedheni. Zvinonzi hazvina kana maturo, izvi zvinoitwa nevahedheni. Vatori vahedheni vakomana vamasuta ava nevakomana vekumazuva vahedhena. Moti macheche here vaya ndopanotobva munhu oenda kunopiwa dombo nemuhedheni, wobva wanotora dombo nemuhedheni woenda naro mukati memba yako wotaura kuti ndakunamata Mwari. Izvo vakatakura dombo nemuhedheni ivo ichivari kuti vahedheni vana ivo ndobva uri kuti zvirokwazvo wokutora nendingoyo kuna papa oire vahedheni. Tichazonyatsowana mukana wakanaka nevhangeri yana papa iyoyi tichazofamba nayo nerimwe rezuva. Famba tenzi. Nokuti ivo vanofunga kuti vachanzwikwa nokutaura kwavo. Vanofunga kuti vakapasira bhora iro rokuvadzidzi vaJesu vese ava pavanozvika kuna Jesu vachanzwikwa. Naizvozvo musafanana navo. Mutumeni. Naizvozvo musafanana navo. Musatombofa makafanana navanhu vakadai ava. Kuti baba venyu vanoziva baba venyu vanotoziva zvamunoshayiwa. Musati makumbira kwavari. Musati mavaudza. Zvino imi. Zvino chinzwai morayirwa Jerusarema. Nyengeterai kudai. Kana munamati namatai kudai. Baba vedu vari kudenga. Baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe. Mira munyori. Tangidza ipapo. Ngatinamate tese ikoko. Baba vedu vari kudenga. Baba vedu vari kudenga. Zita renyu. Zita renyu ngarikudzwe. Ngarikudzwe. Neutsvene. Neutsvene. Ushe hwenyu. Ushe hwenyu. Ngauye. Ngauye. Kuda kwenyu. Kuda kwenyu. Ngakuitwe panyika. Ngakuitwe panyika. Sezvakunoitwa kudenga. Sezvakunoitwa kudenga. Tipei nhasi zvokudya zvedu. Tipei nhasi zvokudya zvedu. Zvinotiringana. Zvinotiringana. Mutikanganwirei mhosva dzedu. Mutikanganwire mhosva dzedu. Sezvatinokanganwirawo. Sezvatinokanganwirawo. Vane mhosva nesu. Avo vane mhosva nesu. Regai kutiisa pakuidzwa. Regai kuisa pakuidzwa. Simutirwirei pane wakaipa. Tirwirei pane wakaipa. Nokuti ushe ndehwenyu. Nokuti ushe ndehwenyu. Nesimba. Nesimba. Nokubwinya. Nokubwinya. Nokusingaperi. Nokusingaperi. Amen. Mutumeni kuti munamato wopedzisira iwoyo. Titeke wopedzisira munamato iwoyo. Baba vedu. Baba vedu ari kudenga. Baba vedu ari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe. Zita renyu ngarikudzwe. Neutsvene. Neutsvene. Ushe hwenyu ngauye. Ushe hwenyu ngauye. Kuda kwenyu. Kuda kwenyu. Ngakuitwe panyika. Ngakuitwe panyika. Sezvakunoitwa kudenga. Sezvakunoitwa kudenga. Tipei nhasi. Tipei nhasi. Zvokudya zvedu. Zvokudya zvedu. Zvinotiringana. Zvinotiringana. Mutikanganwirei mhosva dzedu. Tikanganwirei mhosva dzedu. Sezvatinokanganwirawo. Satokanganwirawo. Vane mhosva nesu. Vane mhosva nesu. Regai kutiisa pakuidzwa. Regaisa pakuidzwa. Simutirwirei pane wakaipa. Tirwirei pane wakaipa. Nokuti ushe ndehwenyu. Nokuti ushe ndehwenyu. Nesimba. Nesimba. Nokubwinya. Nokubwinya. Nokusingaperi. Nokusingaperi. Amen. Titeke kupedzisira mwoyo. Titeke kupedzisira. Baba vedu. Baba vedu ari kudenga. Baba vedu ari kudenga. Zita renyu. Zita renyu. Ngarikudzwe. Ngarikudzwe. Neutsvene. Neutsvene. Ushe hwenyu. Ushe hwenyu. Ngauye. Ngauye. Kuda kwenyu. Kuda kwenyu. Ngakuitwe panyika. Ngakuitwe panyika. Sezvakunoitwa kudenga. Zvakunoitwa kudenga. Tipei nhasi zvokudya zvedu. Tipei nhasi zvokudya zvedu. Zvinotiringana. Izvo zvinotiringana. Mutikanganwirei mhosva dzedu. Tikanganwirei mhosva dzedu. Sezvatinokanganwirawo. Zvatinokanganwirawo. Vane mhosva nesu. Vane mhosva nesu. Regai kutiisa pakuidzwa. Regaisa pakuidzwa. Simutirwirei pane wakaipa. Tirwireiwo pane wakaipa. Kuti ushe ndehwenyu. Nokuti ushe ndehwenyu. Nesimba. Nesimba. Nokubwinya. Nokubwinya. Nokusingaperi. Nokusingaperi. Amen. Amen. Mira ipapo. Ndosaka paendataura ndichiti kana muchinamata hamutuki Satani muchiti zimbwa
Satani urimbwa, Satani ndoda kukuuraya, Satani ndoda kukuponda. Amuna mati muchidaro vatendi. Munotoudza baba kuti baba kudenga tirwirei pane muvengi Satani. Sizvataurwa pa tirwirei nekuti ivo ndo vanogona kutirwira kuna Satani. Saka kana waibonamata uchiti Satani ndoda kukukunda, ndoda kukurwisa, waitonamata munamato wakasara, munamato usina kwawaenda. Saka ndosaka waikundwa nekuti wairwa wega, Mwari anga asikakurwire. Saka iwe kana uchinyengetera manje, chiudza baba kuti baba ndirwirei kuna Satani pamusoro pehondo dzakamira panzira yangu, baba ndirwirei paruoko rwaSatani. Ivo baba kudenga vachakupindura. Famba tipedza. Nokuti kana muchikanganwira vanhu kudarika kwavo, imi kana muchiregerera vanhu vanokutadzirai, baba venyu vari kudenga vachakukanganwira ivo. ivo Mwari vari kudenga vachakuregerera ivo. Asi kana musingakanganwiri vanhu, Kana uchiziva kuti une hama yako yawakatovenga yausingataudzani nayo yausingaregereri, usingaikanganwiri, baba venyu havangakukanganwire ivo. Mwari vari kumusoro kudenga havangakuregereri zvamunotadza. Saka hama yangu nhau iripo ndeyekuregerera. Unofanirwa kunge uchidi uchiregerera. Unofanirwa kunge uchiregerera zviro kwazvo kuti Mwari wokudenga vakuitire tsitsi. Kuregerera kunopa kuti newe uregererwe. Kusaregerera kunopa kuti iwe usaregererwe. Saka vanoregerera bedzi vanovatadzira ndivo vega vanoregererwa naMwari. Saka hama inodikanwa, hama yangu panguva ino, ndinokupawo mashoko akanaka. Ungava uchinamata Jerusarema, ungava usinganamati Jerusarema, regererai vanokutadzirai, idai vavengi venyu, natsai vese vanokutadzirai, uregwa nemunhu waunovenga. Ndoshamisika hangu nevanhu vemapato enyika kuti ichiri nguva here kuita mapato ino, sekuti hamugoni kuti muregerane mudanane muwirirane. Muchiri panguva yekuti munotovengana, upinde mumba yemunhu weZANU-PF kana mukati memunhu weyamba yeMDC. Apa vanhu vari kufa, wakatofa zvizvi nechigumbu chekuti munhu weMDC haumudi, munhu weZANU haumudi. Idai vanokuvengai, idai vanokuvengai, idai vanokuvengai, regererai vanokutadzirai. Musangoda vanokudai chete, ropafadzai vanokutadzirai. Nekuti veZANU vandawo veZANU, veMDC vanda veMDC. Saka mungagopiweiko maropafadzo kana muchingoda vanokudai. Shoko raMwari robva rati idai vavengi venyu. Kana mukada vavengi venyu mucharopafadzwa. Kana uine munhu waunovenga, hama yangu, mude azurike kufamba nzira dzake dzakaipa dzaanofamba, asi mude shoko roti idai vanokudai, regerera vanokutadzirai. Zvino kana munhu achinge akutadzirai, unomuregerera kangani? 77 times 7. Zvino ndiani akakutadzira kurati zvamuchezi? Ndiani akakutadzira ka 77 times 7? How many? Uchingoregerera munhu hanzi 77 times 7. Kuregerera kwanofanirwa kuchiitira munhu. Hama dzangu ngatiregereranei, ngatidananei nerudo rukuru. Idai vavengi venyu, idai vese vakakuvengai. Izvozvi panosurunguka totombofambira vavengi vedu vese, vese vavengi vedu vese nemhandu dzimwe dzakatombopandukira Jerusarema, toda kutombodzifambira futi. Ndo vavengi vedu vatobva vange tichida vava. Toda kufambira vese vavengi vedu, vese vavengi vedu. Kana varamba kutendeuka, varamba havo kutendeuka. Pedu teita pedza, shoko raMwari roti ukafambira munhu kaviri katatu akasatendeuka anofanirwa kuzwa muhedheni nomufarisei nokusingaperi. Saka titori nevamwe vavengi vedu vatofanirwa kuzofambira panopera nhau dzeurwere hwavanhu ava, nevamwe vataitombobatana navo vakanga vapandukawo. Tichavafambira futi, tovaradza rudo rwaMwari, tichivaudza kuti varume hama, hatikuvengera, saka anga tavenga nzira dzenyu nemafungiro enyu akanga akaipa.
ndoo ratidzira kuvanhu. Tichatanga Yesu kuratidzira kune vese vakapandukira Jerusarema. Tichavavinga, tichivafambira, tichivaudza kuti hama dzangu, tinogona kuvengera panyika ino iyi inopfuura iyi, kana kusafambirana panyika ino iyi inopfuura, asi kune kumusha kwatichaenda kumwe chete, kwekuti baba vachatitonga nebaba vamwe chete. Kana varamba havo kutendeuka, vachava vahedheni nevafarisei nokusingaperi-peri. Nokuti shoko raMwari robva rati wakaipa ngaasiye nzira dzake. Vanhu ngavaite zvinhu zvakanaka. Ndokutendai vafundisi vedu nevana vesangano navaprista vedu nababa vachingura nevanyori vedu vanobachitiga. Mwari wokudenga ngaakuitirei nyasha. Mwari ngaakusimbisei nevanoekereke, vanamai natisha vese nevamwe vese, vanamai munyori nevamwe vese. Topaizai mese iko Mwari wokudenga ngaave nemi. Mwari ngaakusimbisei paevhangeri. Shoko randokusiyirai imi veJerusarema, idai vanokuvengai. Musadano kudai chete. Ipapa evhangeri iyoyi kana madenga vachinge vatipindura, fambirai vanhu vamanga musingafambire. Asi kana maenda ikoko musatera tsika dzavo kana kuteera makuhwa, chingovaudzai kuti hama mudikaendana mukati memba yako. Ndizokuredza rudo rwokuti Mwari uyu wokudenga anotidhidira asingatide. Kana pane zvakaipa zvatakatadzirana, tidanane, tiwadzane, nekuti Mwari wedu rudo. Tadze rudo, Yesu tichaenda kwese kuna vese zviro kwazvo vatakapesana navo pamusoro peevhangeri iyoyi. Tichivaudza kuti hama dzangu, tendeukai tifambe panzira yaBaba. Mwari wokudenga vatitire zvakanaka. Kana varamba vanenge varambawo, asi Ishe vanoti tive nerudo, nekuti wokudenga wadi hawo waswedera hama dzangu. Saka ukafambira munhu akasatendeuka kwauri, anochazova somuhedheni nomufarisei. Saka ndiyo vhangeri yandinokusiyirai. Dananai nerudo, garai murudo, wiriranai, fambidzanai nokusingaperi-peri. Amen. Tichakupai zvinhu zvari kupedzisira. Remember kuti zuva reSunday nai. Remember sekudaro kuti zuva rechishanu. Tichakupai nezuva rechishanu. Zuva rekupedzisira shoko iyoyi. Mwari ngaave nemi, vana vesangano, vana veJerusarema, vafundisi, vaprista vese, navese vari kuteera Facebook page reJerusarema. Tichiti aiwa Mwari kudenga ngaave nemiwo. Munzwise vhangeri iyoyi, kuti ivhangeri iyi ndeyechokwadi. Iri kusvika panyika yeZimbabwe, ichitsiura Zimbabwe pamusoro pekuipa kwayo, ichitsiura nyika dzese pamusoro pekuipa kwadzo. Mwari wokudenga ngaave nemi. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Kunyange narutera vhangeri iyoyi, vamwe vanorwadziwa nayo vachirwa nayo. Tinoti vhangeri iyoyi haisi kuzopera. Dzimweni dzenguva kupikisa kwavanoita kusaziva. Tinokudai. Mwari ngaave nemi. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Muve nemwoyo kunzwisa shoko raMwari, wogamuchira shoko raMwari. Garai vechedza Jehovha. Poneswai, tsanyai, tsungirirai, simbiswai paevhangeri iyoyi nokusingaperi. Amen. Amen. Ndikutendai nemufaro. Mama chedu watanga kare na9 pamadya ndipapo pakutokwana 9 kuendera mberi. Mungoramba muchirova idzo dzidzi dzenyasha, mogara muri munyasha mazuva ose. Tinosangana nerusi rweFriday.